So the bodies of Zandile Khumalo and their daughters Natalie and Nala, murdered a month ago allegedly by her husband Dodana Tshuma, failed to arrive in Zimbabwe yesterday after missing a connecting flight in Addis Ababa to Bulawayo from London. They were supposed to arrive on Saturday for burial on Monday or Tuesday. The Ethiopian airline flight that was carrying the bodies failed to land at Bo International Airport on Saturday due to bad weather and had to divert to neighboring Djibouti. And by the time it arrived in Ethiopia from Djibouti, the connecting flight to Bulawayo from Bo International Airport had left. And my delayment aya menoti chichiri kuitika. This is the second delayment. Vana vaifana vakasvika Saturday ndopa vaifana vakasvika, but nenyaya yekuba delayments vakabva vanzi Sunday futi vakwaita imwe delayment, so they are now arriving today if everything goes according to plan, because pane connecting flight futi achaitika ipapa pakati apa. So zvinhu zvacho hameno kuti zviri kumbonyanyoda kuti zvinyatsoite sei. Hameno kuti vachavigwa mangwana here, I don't know, kuti vanenge vakutoviga Tuesday or vanenge vakutoviga pamwe Wednesday, handisi kunyatsoziva, depending I think netime yavanosvika nhasi. Wednesday I think ndokwandiri kuona senge kuchatoitika burial and kungoti vanhu vangoungane. I mean, probably they were already there since vanhu vaiziva kuti nhasi ndo pachaitwa burial or Tuesday, and burial yaitonzi nhasi vaya postponed to Tuesday. So patata kutomirira family kuti ichati chii kana kuti vanenge varonga chii. I think ivo vanogona kutongoplana kana vareceiva mabodies ndopa vanenge vakutoti tinogona kuviga musi wakati kana kuti chazodai so. And I just hope there won't be macost avano incare nema-delayments aya. Hamenoti macost acho anohandlwa nani apa. Is it kuti macost anenge aitika kana kuti anogona kuitika pama-delayments aya pamwe funeral parlor ndo inoita handle everything? Because I'm sure there are costs that anoitika pama-days ese iwawaya. Hamenoti storage inenge iri free here iko ku-airport kuzotsvaga imwe flight yekuzodai ameno. I don't know pamwe zvese zvirichi maoko e-funeral service, funeral parlor, I mean, funeral service, funeral parlor iri kuhandla zvese, because family inenge yakatoomerwawo kutoti isu takaona mari yakati kuGoFundMe, so we cannot do this and that, we can, ndo zvinenge zvichiita se zvichinetsa pakadai. So because rufuka rukauya rwemunhu 1 runenge rwakaoma, what about vanhu 3 vachibva kunze kwenyika? Saka pane pasina munhu anenge aine mari. And I think I mentioned it kuti ma-accounts anofreezwa the moment yekuti munhu afa, you don't have access to ma-accounts. Kana munhu asitorina funeral policy, then you have to, as a family, makutofana kutongoita kuti zvinhu zvinyatsoita se zvibude zvakanaka kuside kwenyu ikoko. Ini vanoda kungoona ndiamai vandodhana kuti vachaita sei parufa apa, kuti vachaenda, havacharipiswa, hapana kuripwa here kunoitwa chimbonyatsondiudza vanonyatsoziva culture yekuti how do they handle zvinhu zvakadai so. Shona Ndebele, I don't know kuti zvakafanana here kuti havaripiswe kunzi zvakati kana kuti vanomborambirwa vonzi chimbodai so kusvika mari yakati matibhadhara kuno mamusvike pano kana kuti hativige takutombokuramwira ichi ameno. I don't know, probably vanongohandla like ma-Christians kuti you know what, let's just zvinhu zvipere tozongoonawo zvapera kumberi uko. Handinyatsoziva how they are going to handle, but it's such a painful thing. And pakadai so ndofunga memangoti regai tingoviga zvinhu zvacho mwedzi wese tichingochema maona manje. So I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyo. Sata subscribe please too.